zvaitika nhasi. Ndozvaitika nhasi. Tiri pa2 brothers baba pacomplex. Hausi mutoriro, hausi chii, haasi mangemba, asi chii, but munhu akabatwa. Akabatwa zvikuru. Uyu mubhedha anonzi Gebila, anonzi Gibela. Tiripo zvedu marasta ari pabhesa rodidi arova chi madrugs maiza freestyle yanhasi yachigogodera zuva rakunodoka so remukomana uyu arera haana kufa zvake. Uyu ndiye mumwe wacho nawe mu2 brothers anga aripo paitika nyaya iyi. Haisi nyambo, haisi ndingati dembo, atogera ipapa, but mumwe wacho hachakwanisi kuti agere bhose adhakwa. Ndiye wamwe wacho akarova zvamberi. 2 brothers vari kuita basa ravo. Saka nhasi freestyle yachigogodera yanhasi brand new album paabababa. Aiziva uyu anonzi Gibela, vanoti mahwela, handisi kunyepa, haana kudhakwa nemutoriro, asi iye apinda muda kutosvika izvezvi dhipasi adhakwa chopasi. Saka ndiri kutauriri ane masilipasi, ari kutadza kuita basa nekuti chii chaitika handisi kuziva. Nanga ndakadhibha ndakarara ndisingatonzwi, ndiri kuona aiwa zviri kuitika. Uya nekamera timboona Gibela kuti sei. Muyu wamuri kuona achiri akanoka, akadhakwa haana kufa, akaloka last number. Ndiri kutaurira akabatwa zvichamba. Aiwa achiwanza madrugs inotambika. 2 brothers akadhakwa. Waiziva ifreestyle rangu ranhasi mazuva rodoka. Mukomana uyu akaloka, akastroka, akanoka, haasi kuvhoka asi ari kunonoka, ari kufamba netsoka. Zvangoitikawo, hausi mutoriro, haasi mangemba. iBronx, anoone Bronx, anamwa neBronx ndozvinoita Bronx iri. Ifreestyle rachigogodera nhasi. Mukomana uyu anonzi Gibela Gibson akarova neBronx. Ichi chimbedha Bronx, ichi chimbedha akarara muchimbedha. Video chamborwa Chinese Wake Up. Aiwa ari kuita minana. Mumwe wevamwe inonzi 2 brothers, but basa hachakwanisi bhozi aloka. Freestyle rangu ranhasi handina zvakawanda zvanoda kukupai vanhu veYouTube. Ndinoda kungotaurawo zvekuti mukomana uyu akadi akaloka, akastroke, anonzi Gibela Gibson. 2 brother yadhakwa, 2 brother yabatwa, yaloka, yastika. Iwe iri kutikana ikabata tangoda iso musoro, iri kugwina musoro nekuti Bronx rapinda mupfungwa zvizere. Uyu mufana akuita kunge pwere, kuloka ripaira angachimwa Bronx arega akawanda. Arifunga kuti ari kuita vamwe vanhu counter attack. Ibo here boys, ibo menoti ndo boy yacho, ndiye murudi boy. Musoro uya anzorungotamba musoro menoti sikuziva ini. Ibo ndio boy yacho here. Kuna boy ndio boy yangu yataura na big man wingi here. Kuna boy akaloka akastroka. Kuna boy akadai. Zviri kuitika kucomplex, zviri kutoitika izvozvi ilife. 2 brothers, 2 brothers yacho. Mwake ari pabasa zvake, but mumwe wacho ndiyeye yuyu. 2 ari kungoonekwa nevazhinji. Aloka nyamani. Tinoda ababa mongotisimbisira lastest bam. Ma1 yesitichewesha. Ma1 asi vanhu vada kutsanangura kuti hanzi ababachi vada tsananguro. Abo muredu nonzi ababa son. Zvingoreva kuti mwana wa Mwari.
zvokuti tikazonyanya kudzika mubhaibheri unozviwana kuti vanyatsoro vabhebheri vanoziva nevana vamwari tongoita nevana vamwari hausi mutoriro zvemitoriro ndende ndo ari mudariro varimo anga ane tariro but azoita zvechimiro adzora ndangariro saka vatiri kutaura panapa inyaya yechi yeababa handiti voice box yangu ndati ine sound card, ine mixer, ende ine madigadi sapresident, ine mabodyguard, haupinde usina password, ine silver ne bronze ne gold medal, inoshanda iri pamota kunge alternator, haimbofe yakati indaneta, ndikutaurire inovava kunge stameta, ine voice kuita kunge bounty killer, ndikutaurire kuti ndo ikachikira, inini ndinenge ndazvipira manguma ndisiita ekushipira yaman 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 two brothers we there bro hapana vanhu vanorohwa makati manje last guest but tirikumbira regerero nemodu zvanasiregererewo mungowaregerero zvanasi kumbirawo mafanzi ndiri kuchema menozvibaruma zviri kubuda musoro make zvamurongoona ndo zviri kungoitika musoro wake mahwani zviri kutoitika izvozvi life mahwani oright saka ayo habho aiwa tosangana pachikamu chinotevera tobatana hedu